Sarabo, hapana kuona hiyo. Wafamba boy, hapana kuona hiyo. Azi, ndazuruda kabaya. Azi, auya kasara wakauya. Vapi? Wakaenda ubaya. Okay. Wauya ekulu. Andiziri vaenda kuchawanda. Maybe vadzoka atirakuvaona ukiti apa ndiri kunzwa kuida nhasi apeno zvawandiita kuida kuida futi wakurumidza kudi wakurumidza kudi kupedza ndakachikuda. Okay. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.